Mr. President. Ndinonstanda magate mshina wemission baba kwate yomusha chikudishi yo DJ Fana Ngoma simba kunge yangu bekina zaita madara agopula mabhima ngoma dzisina unhu kuungedza tumwa taipiye banga kubaya nekucheka ngoma zinenge feeling munhu wese kecha mamero mafero zvese vakamecha ngoma ndakatangira ndiri pamupaka injuga yakawina beja pamupaka ndine class kandakapinda ndega ndoita ndega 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 ndovamisa line up ndovamisa mtara one by one kunge mombe mdanganji vaputitsa kunge kiti msaga ndovabata mazamu kunge mombe mkaga ndiri ready for zvese anything kana une godo ndauya ndine medicine kuno ndini queen saka tonga ikoko kandikwate matsaga anobhema chidodo ndine class kandakapinda ndega ndoita ndega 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 ngoma dzakasimba kunge yangu bekina zaita madhara agopula mabhima ngoma dzisina unhu kuungedza tumwa taipiye banga kubaya nekucheka ngoma zinenge feeling munhu wese kecha mamero mafero zvese vakamecha ngoma ndakatangira ndiri pamupaka injuga yakawina beja pamupaka ndine class kandakapinda ndega ndoita ndega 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 ndine class kandakapinda ndega ndoita ndega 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 Mr. President.